Ketina Athuka Tatelicious Msure Mekunge anzi anongoita malive asingaperi zvino nhasi kwanzi iwe wekucheka balambe yako auna zvaunondiita welcome back to your channel please don't forget to like and subscribe nyaya yacho yakatangira pakuti Ketina pa live ya Tatelicious akanzi iye watosvika pakuchembera uchiita malive every single day unongobva kubasa nekusvika kumba nekupresa live unobikira vana nguvai unogeza nguvai so Ketina zvabva zvamubata moyo wake ndobva a decide kupindura gurundoro sekuru hofi jindling jendelicious jendelicho uya udzidziswe kugeza nedzimwe ngito kwete zvako zvekubhautwa mashure nema street kids ekuSweden ekukwirirwa kukwirira ndege kuzo babysitter imbwa dzemuchando ngochani shungu yakatukwa mubhaibheri mukore uno kurukwa chiwiwi chinenge chisaga tsvagai basa atizvara mapera dzangova naro hatina kwini vakaita sikarudzi chimukuyu kwakuiswa buri rinojuja condensed milk mazigwembe street father rinogara muma abandoned ghost house emuSweden rume rinodya kunge rabhejerwa apa riine husimbe rombe rechirume rinorarama nemabenefits ingopfeka mapamba zviperi rasiki buri kufrant rinojuja lacto kushurewo kunojuja manyoka maburi maviri efeki sedatya rume sekuru gora sedya vanhu mugomo rakaora richifamba shaya dzinenge dzendororo homwe yenyika ipi muri matuzvi enyika fokoro hatina kwini anodya kreti yemabhanana nemanoodles 45 packets nada throwback manyama siguma wane mapepa here unotiudzira zvekuita iwe une chinhu cheplastic so ndo mashoko aKetina munongoziva guys kuti Ketina kana atanga zvokutuka hadzori tsvimbo inini muromo wangu unoremerwa chaizvo kuti nditaure zvimwe zvacho ndei ndichitoda kudosefa nekuti ha sister vanoita kudipisa naika ivo vanhu vabvumawo especially lulu edwards ava atongoti ichokwadi uyu wekucheka mapatsa ake apera zvechokwadi asi Mrs. Ketina Mazepe pazvituko hatina mazera nemi zvokwadi ndatenda hanze rume rinodya serabhejerwa munotaura chokwadi ipapo Tatelicious azopera iko zvino afamba achiita zvekudana nevanhu from one place to another achigara maghost house whatever they are saying ivo ndivo vari kakumhiri ndo vanoziva mararamiro avanoita ikokoko ukuwo maibhanda vati vaneta nekuita usocialite nekuti varamba vongoatakwa havadi zvekuramba vachibuda pasocial media amenoti vacharega here.